pamba pangu paibiwa zvisingaiti. Ndofunga ndakabirwa kana kusvika ka4 kubva kuma 2012 2013 2014 ndabirwa kudaro. Ndaiti ndikaenda kubasa kana kuti inini ndiri kubasa pamba wanzwa kuti papazwa chero masikati chero paitobiwa masikati ka4 kese kaka. Saka pabiwa kudaro songotaurawo nyaya kwatoita kwatakagara nevamara pamwe akazonditi pane munhu anobatsira anonzi Story. Then inini pandaenda kwaStory ndasingatokuzivi ndakatoita zvekutobvunza ndasvika ukoko ndakaona vaStory aya pandawapira Nyanga. Inini ndaita dambudziko ndingobirwa pamba pangu masikati kana vanhu vakangosumuka chete pamba pacho pakatobiwa vanhu vaenda kunhamo soka magiresa akuisa pabiwa. Saka pabiwa kudaro pandavaudza kudaro vaStory vakati nyaya yako ndainzwa. Ndikati inini ndoda kungobatsirwa kuti kana iri mbavha iri kuuya ichiba pamba pangu iite sei ikwanise kuuya ichitaura kuti ndini ndiita sei ndiri kuba pamba. vaStory vakati ndazvinzwa asi inini handikuchaji mari kuti mari bhadhara mari yakati. Zvatichaita ndichakubatsira then mbavha yacho ichauya yega pamba yotaura kuti ndini ndakaita sei ndini ndiri kuba kana kuti vanhu vacho vari kuba vachauya vachiita sei achauya yega achitaura kuti ndini ndiri kuba pamba. Then iye bhazoti kana auya achauya achindiripa $50 iwo waStory. Pandangobva paya hapana chinhu chandakapiwa kana chinhu chandakanzi kana wasvika unoita zvakati. Ndakangobva ndikatodzoka nebhazi reusiku bva ndatodzoka kumba bva ndaenda. Hapana chinhu chandakapiwa kana kuti kana wasvika unofanira kuita zvakati. Hapana. Ndadzoka bva tagara. Hapana kana chandakaona kuti munhu akauya kuti ndini ndakaba kana ndakaita sei. Pandagara 2016 pandabirwa dhonzi mudanga. Hatina kubiwa mudanga dzakaenda kujana bhara rasika. Tsvaga nekwatakatenga kwaikabva rangorowa futi rakadaro handiti. Patazogara futi 2018 kana 2019 ndamuka makuseni ini ndandisipo mukadzi akamuka vaona mugarden garlic yese yaita sei yadzurwa yacherwa yese kwangosara ndofunga wakwakaoma bhozi anga asina aita zvekudzura garden. Ndofunga takazongokohwa bucket 1 chete garlic yaita sei yabiwa. Tagara munhu uya kana kuti munhu uya kuti achauye kuti munhu uya auye inini handinozombobvira tadzokako oda takamira kuti munhu uya akauya ndongomutsanangura shamari nyaya iripo zvakadai iwo ndio wakanzi unozoya uchiita sei uchindiripa $50 sematauro akanga aita 20 manhere musi weChristmas manhere acho 2022 patapazirwa futi pamba madhoo pabedroom kumuka makuseni wanapabiwa nemahwindo apwanyu kusvika nanhasi muripo inini datisipo papasina vanhu papazwa futi pamba paya nemahwindo apazwa. Ndazobva kubasa ndipo pandakasvika ndikati hapana chatorwa here zvanzi hatisonyatsoziva zvimwe zvacho hatisuziva mumwe macho mamuri mustoreroom munogara matuzi bhozi ndiri kapenda hatisonyatsoziva asi mahwindo haazotadza kupinda pahwindo asi dhoo rakatovhurika zvekuti zvese makiya akatodambura. Ndikati alright pandakazoya ndatengera magirazi pandaisa. Saka pesa atakangogara chiti pamwe munhu uya achaita sei akanzi ari kuba achazoita sei achazouya haana kana kuti hazombouya. Saka ndakazotoshamisika musi weMonday titori kubasa ukweko. Madam akundifonera kuti pane mapurisa abva kwaChief Saunyama. Ndikati zvakaitika foni inga iri pasilent. Ndizotarisa foni ndoona pane 5 missed call. Ndikati kumba kunenge kwaita problem because 5 missed calls. Pandatofona ndakatofona ndikati foni yenyu yanga isingaiti. Ndikati yanga iri pasilent ndasingainzwi. Zvikanzi pane mapurisa abva kwaChief Saunyama. Akutaura kuti iwo wakaenda kwaStory ukatora chikwambo uchida kutsigisa paumba. Ndikati iyo madam hawana kusurprise because vanhu vakasvikapo vakatowatsanangura kuti zveshe wakuenda akaenda takatoenda tawirirana kuti ndio problem yatinosangana nayo panapa. Vakatodza watsanangura kuti iwo paakadzoka akatsanangura zvakati kuti isusu taenda asi hapana chinhu chakapiwa kana kuti ukasvikaumba unofanira kusvika uchiita zvakati. Saka ndiwo nyaya yangu pandafonera nhamba dzadza ndakazofona kuti nhamba idzi ndiani zvanzi ndisitasvika pamba penyu madam yanyu vamutaura. Ndikati ndafona ndaona missed call watombotraya kufona tiri tese. Ndikati alright wandiudza. Ndipo pandakasvikawo nezuro manheru ndichiona tsamba yandikaiverenga ndokusvika kwandaita. Makabhadhara here zvamakapiwa zvacho? Ndo pandatsanangura kuti inini hapana chinhu chandakatambidzwa mumaoko ndisingazivi kuti kana kuti zvichiita zvekuuya mumhepo inini hapana chandakapiwa chekushandisa.
kana kuti mukasvika umba munosvika muchiita zvino list ndiye akatounza kuti makaenda kwake asamuna kubhadhara. Ipapo handisi kuziva because iyo wakanga wati munhu ari kuba mambo anaumbotaura wandikunzwa inini pamakasvika kuna Sithole akakuti bvisai chii ipapo handichanyatsiziva asi hapana chamakabvisa here pamakasvika kuna Sithole chamakabvisa ndinganyeba ndichaziva kana mutete kuti mukiro saka Sithole ane list yevanhu vaari kuunza kuti uyu hakusi kufema kwekuti ndiri kuzvifemera ba uyu akatora chakati kuno haana kuzobhadhara uyu akati zvakati kuno haana kuzobhadhara ilist yaanoyana saka tirikubvunza kuti pamakasvika paane makore akadai pamwe makanzi alright ndichasamhando ndichatuma vana paradzai iwe bvisa mutete bosi wabvisa $50 utorati vana paradzai haumuoni imhepo unoziva mafambiro anoita mhepo inini ndisingadi kunyebaka zvandakatobvesa nazvo ndezvekuti iye akati vanhu ari kubira achauya kana auya ndiye achauya achindibhadhara $50 zvekuti ndakazofunga zvekudzoka futi uku ndandakangomira kuti pamwe asi kumba mugere zvakanaka panyaya zvese dzeupenyu hwemumba menyu iko kubirwa ikoko chete bcause vatakapedzera kubirwa i2022 kubva ipapo apo kusvika iye zvinezvi mugere yenyu zvakanaka hapasina kubva muna 22 imomo kusvika nhasi hapasina pari kumboti apa pari kunzarwe muri kuona zviri kuendeka last year isi tiri kutaura nedambudziko raSithole papo saka Sithole anzi ari kuuya ndiye achatsanangura kwedu kuzadzisa kuti Sithole asauraye vanhu ndokuti vanhu akavauraya inini mambo handina wekuzotonga anenge amakuwa chete chete pakanaka taita pane malisi amakaunza takati unzai wanhu wakatora zvinhu vasingabhadhari amakatipa saka vanhu vacho varipo vamwe vari kuramba vamwe vachita nhambosvika ikoko saka ndizo nyaya dada kuti senge wamakagara naye uyu ari kuti akasvika 2011 lisi yamakatipa zvinoratidza kuti haana chaakabhadhara anonzani Tendai Nyabereka Nyabereka munomuziva ano Nyabereka ndio wekuseri wewe kunyatati kwamanjoro ukwanzungu ndamenya uko ndizvo ikoko ino vanonetsaiwawo wana manjoro wana yeyo kwanonzaniwa sekuru wakazobva kubhadhara manyi manjawa wana nyakatawa vanozviita ivo tiri wakuru wehurumende tinoda tiri kubhadhara ba zvino kana wasingadiba ngavagare havo isu tinondoenda kumba bedzi banga muchoto sekuru endai mega mosote saka ava vari kuti ndakauya kotora shuwa ndichibiwa asi handina chandakataurirwa kuti unobhadhara chakati nechakati saka tipotoda kuti tijekesana kuti kana paine zvinhu zvacho zviva zvataurwa kuti kana zviuya zviuya right nyaya inoitika pamusoro imambo pamusoro iyo dani right nyaya inoitika ndeyekuti isu dambudziko ratinaro nowangaza wedu nderekuti ndopa seexample ukakwereta demo remunhu demo iroro rikasanotema kwauri kuenda ba haugari naro ba nekuti muridzi waro anoti riri kuita basa kupi uri kuita basa kwariri ikoko saka wangaza wedu manje wakana taitirana dhiri ratine taitirana nekuti anotsvaga zvinhu zvako kuti zvabiwa kana waenda pan'anga zvinhu zvitokoroshi zvekupi zveikoko dai waenda kumapurisa waiziva kuti mapurisa ndo achapinda murodhi achinotsvaga chii bavha kutora sarudzo yekuti rega ndiende kwachiremba kuziva kuti chiremba ane tunhu twake twaanoita kuti tutsvage zvinhu zvangu zvisina kufamba kana paine era inenge yakaitika unodzoka kuna chiremba woenda dzoka padhiri ratakatamba riya zvinhu zvedu hazvina kudini ba hazvina kufamba nekuti chiwanhu chamunenge maitirana chipi ichocho then chiremba woziva kuti kana akundikana utauro ndadini ndakundikana chifamba uendewo pamwe ikana chipatara wani murwere akarapwa wani inga anopfa wani saka kune mamochari asi tinoti chipatara chinotadza here kurapa hatizoti achitadziba chiremba anenge akuziva kuti ndakufamba ndakadai kana kuti mungazi wangu ndakumuendesawo panext ondorapwawo panext inini ndadini ndakundikana saka wangaza wedu awaniti kwaenda imbwa ndo kwaenda tsuru
isusu tichibvunzwa nana sekuru wangaza wedu waya tinotarisira kuti wange wachidzoka kwete kuti wateerwe neNyanga ba. Saka hawazodzokiba. Isu tinoita kuti sekuru pane vanhu venyu vakatora miti waya hapana akauya bamudare. Imimi sekuru chiteera imega ndopaya pamunozonzwa kuti mishonga yasore iri kuuraya iri kuzodi. No hatiurayiwa nhuba takatofana noni vamwe vanhu asi wangaza wedu isusu ndo wasingateedzi mhiko yemishonga yavanenge wapindira mudare medu nekuti chiremba haafambi nesechoba achirombesa musha wega wega achida neasingadiba. Ndo unotoenda pamba pachiremba woti chiremba ndauya nedambudziko rakati asi hatizofambi nenzira yatinenge tataurwa nachiremba ba. Chiremba uya akukuchaja manje wakuona kunge chiremba ari kukubira nenzira yekuti iwewe zvinhu zvako zvine zvisina kuita basi zvakutaurwa nechinyi nemidzimu yedu kuti pa chapter yatakagara waifanira kunge wakauya musi wakati tichidai dzamhosva dzawakuverengerwa nemishonga yedu wakuchajwa wakuti paya chiremba uya azonditi zvakati kana kuti chiremba uya azonditi zvakati kana painewe dare wanenge wari kuti no isu dare iro hatirigoni barana remishonga kana kuti hatina kusvika kwatina kudini ba midzimu haipambwi ba chiwanhu chagara chiriko kubvira makore nemakore chinoshowa chega kuti isusu tirimo mumusha mupi mumusha imomo chiremba isu kuti tuma kwaita wangoti no hatisi kuda kuti mutaure zvakawanda kana kuti mumanikidze vanhu ba nekuti vamwe vari kufamba nerekuti tiri kumanikidzwa isu tinoitawo zvechivanhu takakura ubaba wedu achingorapawo tinongoteedzawo nzira yechivanhu ipi iyoyoyo anenge asingadi bahabatirwi bademo asi mangwana kana wazouya iwe wawega tinokuti enda nekwamambo unoudze mambo kuti ndakuda kuenda kupi ndakuda kuenda kuya right chimambo ndiye anochikuzokubvunza kuti kogore riya wakamboti kudii tichidaidza wana story wari mudare ndingangoti ndo mashoko mataurirwa nemutekwatekwa wenyu kuti endai monzwe nzewe vanhu vari pano wese waida kuona mutekwatekwa wenyu wakamira apa uchinongedza kuti uyu akauya akatora zvakati uyu akauya akatora zvakati uyu akauya akatora zvakati saka imi matumwa sevana mauya kumirira zviri zvamataurirwa ndo zviri pano saka vanhu vese vakazara muno mauda kuona kuti story shuwa here dai muri kutotibvisira bhuku racho apo kuti tapuhwa risti iyi zvino hamuna kupuhwa ba story risti akanga atipa kuno rewani handimanzwa ini ndati story vanhu vari kuzoya kumba kwako havasi kutumwa neni mamboba vari kuita kuda kwavo iwe wasvika kuda kwavo vanhu ivavo tora munhu iye nechitupa chake unyore nezita rake ndekuti akanyora kuti ini ndinonzi Severia iye ari Peter umwe ndijona iye ari Michael ari kukuwadzisa mhuri haasi kubuda pachena nyora mapaticulars ake papepa tizive kuti uyu akatora chinhu kumusha kwako kana asina kuzvinyora papepa ipapapo munhu iye usamupe ita kuti dzoka kuna mambo wodzoka kuno wotaura kuti ndoda kuenda kwastori ndoda mushonga wekurima ndoda mushonga wevakadzi 10 mwanzwa ndoda mushonga weng'ombe ziwande achibva nekuno saka manzwa takumirirai kuti musvike zvamasvika muchikurukura nhau yenyu yakanaka toda kuti wese akatora zvinhu kwenyu auye achipupura apa akamira ega kana aramba imi endai mopinze banga renyu riya kunoona vaparadzai pamoto zvopwititika ikoko ndichitsigira ipapo mambo ndinototi mazvita henyu nemasoko enyu nekuti kungwara munhu haungwari pazvese ba pamwe pacho unogona kunge wakangwara wozongwadzwawo nezvimwe ipapo kutaura kuri chokwadi kugara kwese kwemakore paisanyorwa ba madetails nechinyi asi kubva kutaurwa kwazvaitwa kubva iyo gore rapera kusvika naizvozvo aiwa munhu ari kunyorwa asina chitupa hatisi kubatsira chokuti enda nekuti kuno vanoshandisa uchenjeri kuhwanda nechigunwe kuda kuti inini ndonzi Peter ndonzi Sam achitaura zita ramukoma asara kumba achihwigarani rake kuitira kuti mangwana zvinyonga kana tofamba mumusha maitika maproblems iye haachabatiwiba zita riri kureflectwa kunana kumaprofita uko rara mukoma uya ndiye akupinda pabhizi manje asi iwe uripo takuita long process yekuti wana sekuru chivhima imega munhu wake ya long process pazvinhu zvaunodini zvaunodziwa shuwa ipapo mambo ndinototenda zvikuru kwazvo nemashoko enyu kuti ari kutibatsirawo ende wafana wechidiki wavashoma vari kuuya zvechokwadi waya waimbonyepa kuti ndinonzi ningi wachitaura mazita emadhara edu akagarirawo kumba akura
wachitaura kuitira kuti mangwana kana zvobatwa zvinongonzi turiko tokangwara twafana turi kuzviita maboni free ka tiri kuti isu takachenjera achihwanda haatauri ba exactly paanobva saka takuti kana usina chitupa chakoba haupindi musejarimani tiri kudawo chitupa chako tikwanise kubatsirana ndo zvinoratidza kuti wauya kubatsirwa kunani kwachiremba chokwadi une dambudziko rawinaro nekuti kana une dambudziko rako kana ndikakuti buritsa chitupa chako unonzani haufani kuzvivigaba waya wari kuti ndinoda dumwa remari ndinoda kuti bhegi rizofume rakazara mari ndinoda wallet money ndinoda mari yekuti ndikanotenga $100 musupermarket ndizobude pagedhi ndaanayo muhomwe ndiwo vanouya vachitaura kuti zita rangu nonzi Peter iye achinzi Simu achinyoresa rababa munini achinyoresa ranhingi orati shamwari zvinhu zvatiri kupa izvi zvinhu zvechiwanu izvi mangwana zvinorara zvoonetsa kana kuti kunozorara kwafiwa ikoko wachikora iwe mhiko idzi unozopaita sei aiwa ini kana zvazodai so munobata nhingi kwakunomineta wana wamukoma asi wako iwe wakapfimbika kuhiga wako yawariko vanhu wakadaro tiri kusangana nawo tiri wana wadiki but taunawo zvakawanda kuburikidza nebasa rani nebasa rababa wedu zveshuwa tiri kusangana nazvo saka tinotendawo wakuru watinawo kuti wakatipa njere wakativhura kuti no asvika wese bring chitupa basitore musati maenda tine vamwe vanhu vatakasunga pamalisi vamakatipa toda kuti tibva tati gwa aiwa ndizvo like uyu ari kuti ndakatora zvishuwa ndiri kubiwa baba makaita munyama wamakaita ndewekuti imimi makabatsirwa zvinhu zvenyu hazvina kudini ba hazvina kuita ba ende ndogokuti futi makaputsa nerimwe divi nekuti pamakaona zvisina kuita mukadai makadzoka kunani kuna chiremba akasumira tunhu twake kana twakundikana toti takundikanaka hakuna misha isina zvayo ka ko kana kaba wacho akatsikawo pakuru panodarika stori aziwa ndiani hapana chiremba ndiye anoziva dari rake isusu mambo baba kutitaura kwawaita wati ari kuda kubhadhara dare rangu anobhadhara mombe dzangu 5 idzi 1 yekwaheadman yekwamambo neouya nemombe dzangu 5 opinda mudare rake tomutsana toona kuti toita sei nana sekuru kuti tipinde pamusha pake tiite chiwano chake paine ziso ramambo papi ibaba kana akundikana hake aiwa hatisi kutsvaga vanhu babvirei kuzvigarira kumba kwenyu asi kana mozouya hatigoni kukukochedzai ba tinoti tangai masvika kwamambo mambo ndiye angazototinyengerera kuti tikutambire nekuti mune makuda kuona kuti masimba eNyanga ari papi anova atiri kuwengerwa kunzi isusu tikudai sama zvinzwaka wari kuti kwamuri usati mapedza wari kuti kwamuri mimi pakudiwa mombe 5 makayamwira kusadzoka bane mwiti zvinhu hazisi kubva papo inini zvandakafunga chete kwakutongotaura zvandakafunga handiti iwo akati munhu ari kubira achaita sei achadzoka wati hamuna kudzoka muchitaura kuti zvinazvifamba saka waoneka urongoti zvirudi ende tatiri kutoti isusu wana sekuru tinobika doroko adzima vanenge ari kubvunza kuti ko ningi izvozvi tine imwe nyaya yaana masaiti pano ana masaiti apo havachauye bako bika doro kumbauka masaiti wacho mune upi wacho wakawanda vanokwana kuita 5 kana ndisingakanganisiba zvatawananaseimo wabva kwamutoko wataura kuti wana masaiti mumusha muno vanokwana 5 wakapinda bai mudare hapana kana mbodzi ari kundoya koti ndau yanotunjera tohawa takandogarawo wadzima wachitaura kundoti hapana auya mangwana Nyanga yazoshanda ikati aiwa bawadzimu zvamunoziva ndimi endai kupi ikoko yosvika imba tuko yobva yapfuta mangwana ndiani anotaura mumwapa zvaatotaura ega pasina mwana arwara ndosara achikubvunza kuti mugere zvakanaka here kumba kwenyu tatiri kuitira nyaya dzakadai saka tinoda kuti isusu kusati kwaita kana munhu afa gadzirisa ilaki nekuti maifanira kutoenda muri kuti kune vanhu afa uko saka imimi mochitsvaka zvataura kuti mombe imwe 300 kana kuti mombe haana sikuzi